weduwe kana zvanzi kuri kuitwa association yevarimi ichokwadi ndofunga kuti kunokuta tine pamusoro apafani handi ndo pane club taiti pakashedzerwa meeting varungu vaizara imomo vairamba kuziva iyo kuti varungu wabvepi wakazara varimi iri support handi ndizvo you find kuti patakazoda kujoinana nenyaya yarutaura newagambara yekuti munhu ane umbimbi ndoga kuti haindoziva kudarika mumwe ndoda kuzviitira ndega you find kuti munhu arimo mumba make imomo wonzi uya kumeeting tidzidzisane haada anenge akangohwanda ini ndoziva kuti ndichikura nenyaya yezvekurima iyi gore rega rega waitoziva kuti macommercial farmers anotouya achinoka padoo kuti gore rino mune mbeu nyowani ipi munorima sei new technologies ndedzipi asi munhu achembera achirima asada kuziva mbeu itsva ada kuziva manew technologies zvichiratidza kuti kudzidza hakuperi sekutaura kwavari kuita saka tikada kuramba takazvivharira mumba handifungi kuti pane kwatinoenda kure ngatinoshedzane newamwe kuti weduwe association iya ichiri duku iri kuda kukura iri kuda membership vanhu ngavauye wajoineti mamembers nokuti kuita mamembers takawanda tinoona isusu kuti association inobva yasimba it becomes stronger because tinoona kuti kana uchida kufamba stere kuri wega unomhanya ukaenda ukaita number 1 ukasvika asi kana makawanda you find kuti munounganidza zvinhu zvakaita sei zvakawandisa saka nekudaro tiri kutaura isusu kuti weduwe warimika nyaya yekushanda tiri vamwe chete inyaya yakanakisa zvikuru yekuti tinge tichiita muonera pamwe chete nyaya yekubhengi chaiyo bhengi rikaona kuti vanhu vevarimi wekuno Goromonzi vakabatana vanouya nemari vari kuuya nezvematractor vanouya nematractor vemacombine harvester vanouya nemacombine harvesters you find kuti zvinhu zvatenge takuwana tiri timu zvakawandisa kudai vagambara wakauya wega wachiti iwo tiri kudawo kuti tirime neARDA vari 1 ne20 hectares ARDA yangoti pa20 hectares kudai mavedzeraita 100 asi muri kuona kuti nekuwanda kwenyu hectare yakakura ARDA yakatomhanya kuti aiwa ngatiende tunoita sei tunoite nawo minister ndisuziva kuti pawakauya wakataura here nyaya yekunzi kuri kuya matractor kuri kuya macombine harvester musi wa5 July kune program iri kulonchwa naHE kuHICC yeirrigation izvozvo zvinhu zvese zviri kunzi zviri kuuya izvi kazhinji hazvinangi maindividuals kazhinji zvinonanga eteam kana muchishanda as a team makabatana makarongeka aiwa hazvinetsi unotoona kunzi kune vanhu vakarongeka vari wakati ngatitange newawo kune vanhu vakarongeka vari wakati ngatiitei nawo hanti muri kuona saka ngatinotoranei imwe observation ndeyekuti yes mamembers achiri mashoma asi vana tinovadawo zvakare succession plan hatidi kuti isu munhu wakura wakufamba nemudonzo wakuda kumbozorora uri pamvuri wauda kuenda kuholiday uchinodya mari yako kuDubai uko kana kuChina kana kuAmerica wotadza kuenda uchiti munda wangu have a succession plan yekuti wari kuteera shure wangu wachidzidzawo zvatiri kuita wangu wachiziva zvatiri kuita so that at least tinoona isusu kuti aiwa ndikabva ini ndine peace of mind tantiri kwaDCK kwaMr kuenda kuSherwood takaona kamwe kamwana kamusikana kakanaka zvisingaitika angani vhudzi racho hamhenu rakaitwa sei kakapoda nemukomana uzijai ndozimonya wauya tikati maybe vanhu vangobva wakuhararo yakusapota baba field day zvikanzaiwa every weekend we are here hati muri kuona which means baba kuenda wadzidzisa vana kuti aiwa business inofanirwa kumanagwa as a family mofanirwa kushanda as a team muchibatsirana kuitira paunofunga kuita zvawaita kurwara wafunga kuti ndada kurwara hanti ndizvo asi wafunga kuita zvekuti uda kufamba famba une peace of mind yekuti chii aiwa kumba kune vanhu vari kutarisa maprojects kumba kune vanhu vari kuita zvinhu wese ukarwara pasina ari kuita upori unofira mubhedha imomo because une stress yekuti zvinhu zvangu zvaakufawo ndichifa ndiri pamubhedha asi kana wane vanhu on the ground they will come and report no paipai takazodai paipai takazodai don't worry things are under control you heal up very fast and hauzombofi saka tiri kuti isu succession plan weduwe is very very important and kana tiita matrainings aya weduwe varimi ngatiitei matrainings tichiziva kuti tina manager tina supervisor watorwa kawo
but isu sevaridzi wemapurazi sana sapurazi tine vashandi watinawo tinozivana hanti ndizvo. Mumwe anoenda kunoona papurazi, so mwatoya pafield day panapa unotarisa kuti manager pano ndiani. Manager akaona cabbage rakakura anoti ari kumanager ndiani, haasi kuti cabbage rakanaka asaruda zva munhu ari kubudisa that cabbage. The next thing wakutsvaga nhamba wakumutsvaga uya pangu. Saka takabatana raise mafarmers. So kana tiri mumwe chete you find kuti hapana kubirana vashandi kwatoita. Mukaona mushandi achizvitsvagira basa usina kumutsvaga, hanti unoita background check. Unoona kuti ko iwe kwawanga uri wakamira sei, wopuwa CV yake okuudza. You have the courtesy yekufonerawo kwaabva ikoko. Asi kana iwe musingazivani, there is no way yauchafonerani. My Garwe, there is no way yauchafonera Tawanda kuti naiwe munhu akadadai uya pana rutsvaga basa akamira sei. Imunema kuti alright, ega ningokutore. Hamusi kuziva maproblems amuri kutora. Saka ngatisatute maproblems evamwe nekuda taumbimbindoka. When you are working as a team, you find kuti munotoclearana mega kuti auyoye no mutorenyi mari yari kuda ndaitadza. Mutorenyi ane maresponsibilities akati kuti akazorora mumwe mukadzi wechi5 ndashaya pekuwaisa handina dzimba. Kana mune dzimba watoremo wapewo dzimba wagare. Handi muri kuona. Saka mune makupanana mareasons ekuti muona sure kuti munhu totora here kana kuti toregedza. Saka wedwe team spirit, it's a very good thing to do. Ende zvinopa kuti zvinhu zvifambe. Chero mbavha chaidzo hapana mbavha inouya ichiba, nokuti imi munenge muchinatsoziva kuti aiwa isu kuno kutakabatana. Ukaona munhu akabata saga rechibage chinyoro, they have the courtesy to stop and the power to say chibage watenga kupi, hauti wabaga chibage watenga kupi, ndatenga pamai Garwe chichi. Alright, mira ipapo. Nai pane munhu akadai atenga chibage, muri kumuzivawo. Handimuzivi. Mira mdududu security otouya, ko chibage wachando maybe chatobiwa. Muvanhu mukangodaro kuvanhu vairi vatatu hapana anoita sei, anoba because makabatana. Asi kana musina kubatana, ukaona chero akatakura masaga efertilizer, you can't even stop munhu iyeye because unongoti hasi zvangu. Gare undotenga futi fertilizer yabiwa iyoyo panext door pako chisamunda mako. Muri kuona nyaya yakaipira usabatana. Saka wedu varimi ngatishandise munhu mumwe chete kuitira zvinhu zvedu zviita sei zvinatsofamba, because saga 1 rabiwa iprofit yatoita sei yatobiwa iyoyo. Farming is business. Saka if we don't control zvinhu must talk controls chaiyo hapana kwatosvika, noti tinge tichingoshanda ari malosi chete. Iwo vashandi vasochinjana left right and center. Kana wakadzi wani mumba mukazotadza kuchinjana muchivakidzana, mukachinjana wakadzi kuti murume ada mukadzi oenda, mukadzi ada murume ongoenda, zvingodaro hazviite. So let's do the same thing kuzvinhu zvedu zvatiri kushandisa, so that we safeguard, we log the value of our things, so that kurima kunge kuri profitable. Tochiti susu nyaya yekudzidzisana iyoyi, unoona kuti munhu anoenda kuAmerica, handisutarewe ndi uri kupi munhu anoenda kuAmerica, hanti ndizvo, aenda kuAmerica ane technology ikoko, ruzivo rwakawandisa. Just because amuirirani munhu anofanira ruzivo rwake irworwo, hazvibetseri. Ngatiti ruzivo rwuzikana, munhu aenda pesu wakabva kuAmerica iwe, can you have a meeting, can you have tea, can you have a braai. Musangana over braai, musangana over tea. Hamumuti present, kana ada kupresenta anopresenta, but in talking you can pick 1 or 2. Hanawe ndinda kunzirai managets watichi managets Saka iyayo muchapika 1 or 2 things where you can apply kupi kwako. Saka izvozvo zvinhu zvekuti zvinotibatsira mukukura kwedu, zvotibatsira mukuita business sebusiness. Saka isu nyaya yejoint venture rutaurwa iyi, you find kuti hapana kufunga ruviri kana rutatu. It's a case yekungoti as long as farmers are prepared. And kana chiti JV, it's very flexible. Haisiri JV yekuti munoiti stone and cast yekuti ndo zvatiri kuda izvo. Aiwa, it's open for negotiation. We can sit as an association. Kuti pawiti takaona zvakadai kotikadai, kuchibage kwamuda tiende zvakadai kotikadai, towirirana, and then we sign an agreement. Tiri kuita sei yekuti munenge muchifara as farmers and isusu as ARDA tiri kuita sei, tiri kufarawo zvakare. And hazvishamisi kuti kana makuenda as a team,
maenda kunotenga mbeu as a team. Ukaenda uri wega unonobhadhira full price. Asi kana maenda as a team can negotiate. Mopo a good price delivered yembeu, fertilizer, mishonga, zvese zvamuda mukaenda as a team. And nothing can stop you. Kuti mimi mabatana makasimba moenda moti toda combine harvest and ndanzwa kuti mune muri macluster 6 to 9. A cluster you can even go up to 12. Anti ndizvo. Moita imi maclusters enyu moti aiwa tine 20 clusters to 20 combine harvest so that each cluster has got a combine harvester. You have got the power to lure vanhu kuti wakuita sei wakubatsirei because we are one. Saka zvinhu zvatenge tichiti wedu wega ngati tinozvikurudzira kuti ngatiite izvi, let's work as a team. Toona kuti toita sei. Minister wangada, sometimes minister is ruthless. Minister wanotaurawo kuti mukaona munhu asida bata nomwe munhu ndiudzei ndimubvise ipapo. Anti muri kuona. Saka imimi musaripote munhu yekuna minister aiwa mutorewo munhu motaura naye chairman. Momutaura kuti shamari unoziva kushanda tiri team kunobatsira zvakati zvauya tibatanewo nevamwe. Acharamba but pane paachabvuma chete. Kuitira kuti muita sei mumuisewo mune vamwe kuitira kuti tiende tiri tese kuti kana takuwina tofanira kuwina tiri tese as a team. Ndoda kuti nini theme yanhasi iri kutaura yanzi paying attention to wheat agronomic practices for best yields. Best yields is the keyword panapa. Best yields is the keyword. Because mari yemurimi iri mugowo wedu weware. Tingangofurirana mari yemurimi haisu mahectares kuti ndakaita 120 hectares wowana ma3 tons. You find kuti munhu akaita 50 hectares achiwana ma7 tons anokukurira iwe uchispenda more to produce 120 hectares uyaine 50. Saka productivity is what you want. How do you achieve the best yields? Tataurwa zvakanda uko vananyamade watengesa mbeu dzawo uko akatengesa nemwe maiti chinonzi chiya matengesa PJ65 ndizvo yatengeswa futi koko anti ndizvo waita zvawanoda wanayeyo nyaya yanzani mutseka atengesawo handichamutaru atengesawo wheat yake akapedza asi anazopinda uchibage apo ndopo warowa neK2 mutseka. Saka tiri kuti isusu newheat ratanayo wedu tiri kubva munzara, tiri kubva munguva yanga yakaoma, nyika ina chikafu sekudhikira yakaitwa napresident. I think we are all aware of that. Hapana chekuwiga. He has even gone to the extent yekunotsvaga mari, kupema mari. He has gone to the extent yekunopema chikafu kuti nyika yange ichiwana chikafu. You find kuti production of wheat tiri kuproduce far much more than wheat yatofanira kunge tichidya. The idea iri yekuti the wheat yo ikave gap rechikafu chakashota. Nokuti hatina imwe season tichibva musama yekuti tirime chikafu. The only season hatinayo tichibva musama is winter, and we have no choice besides growing wheat. Saka hectarage president wedu akatipa 120,000 hectares. Pa 120,000 hectares, I'm not sure what minister wakauya target yaitwa here, but from our latest figures, we've surpassed the target 120,000 hectares, 123,000 hectares, of which my farmers aiwa. President kuti wao wachikutenda imeso wachikurera maoko as individuals hawakwanisi. Saka ngatiroyo maoko tichibatsira president kutenda nebasa ramakaita. Nokuti achieving this target chete, it's a promise yekuti chikafu taanacho. Wheat, munhu unogona kuendesa saga rako rewheat kuGMB, unobuda nesaga rako rechibage. Kana ona kuti chibage ndio chikafu chete. Asi tozotiwo futi mamillers pachasvika nguva yekunzi kana uchida unotenga wheat yekuita chingwa, uchida 10 tons wheat uyaone 10 tons dzechibage. Kana yaendeswa yaexportwa kunze kwenyika iri wheat, hanzi hatisi kuda mari, tinoda chiri chibage chinodzoka, nokuti ndio staple food yemunyika. Asi zvaomesesa kunzi aiwa chibage hatina, chibage tashayisisa, wheat inodyiwa. Ini ndakakura ndichidya porridge rewheat kumba kwedu ini. Wheat porridge ukarisa mukaka, ukarisa dowi, ukadya rakadaro rinonaka still. Sadza rinoita, chimodo chinoita, macakes anoita, mangai anoita, mutakura unoita.
zvese zvaunoda newiti. Vamwe vanozoita vanobika bika vahana Tawanda pano zvizere zvakaitwa zveku handisida kuzopata zvekupa hanzi asi up to standard. Waya zvekumolta zviya munogona kumolta chikafu chakaita sei yakadaro. Saka wheat chikafu chekuti chinogona kureplace nyaya yesadza rechibage. Even vane maulcers they resort kunodya sadza rewheat nokuti hanzi harirwadzi mudumbu kana vane maulcers, which is very good and it's a very big plus. Saka isusu toda kuti weduwe newheat yarimwa iyi hongu ndiyenyu as a business asi ndiyenyika as a food security. Nokuti hatina chikafu and we are relying on the wheat yamarima yacho yoyo because ndo yatiri kutotarisira, ndo yatiri kutoda kuti iende kugrain reserve tiwane chikafu chakakwana. Because tikawana chikafu ichi wheat yatiri kukohwa nezvatinazvo tingazongosarawo ne maybe 120 days dzinenge tichizodawo chikafu chekuti tochiwana kupi asi hatizoshaisisi. Saka kuti tichengetedze gore wheat iri tiwane kuti matura edu awana chikafu, tinenge takatarisira kuti wheat yedu yamera tatobva pastage. Apa program yedu iri kutaura iyo from hardening period. Wagamba wataura zvawataura, but under normal agronomic management yekuti isusu wheat yedu ichitipe goho kana kuti riwedzere riwande ndeyekuti isusu tabva mu21 days. Wamwe wasikuisa ma21 days, you find kuti warikuisa ma14 days mashortcut. Even iyo Tawanda mumudze kuti iyi inenge ichiri payeyi ndaona kunge ichiri pahardening ndizvo kana kuti yakatotanga kudiridzwa ichiri pahardening. Ngamboise roller imomo because wheat yanga ichitaurwa plant population yeseeding rate iyaya. Warimi amenoti chikorecho chakazobva kupi chekuti taakurekomenda 160 kgs per hectare. 160 even kunana middle sub is too high. Ndoziva ma 140 kgs per hectare because kunopisa hatigoni kuhadhena kuti tile ite masakatire. Asi kana tiri kunoku tikati susu 110 to 120 wheat unofanira kuti kana yakumera zviya iri pahardening period unofanira kunatsona yakanatsospreada mushe rodza natsodyarwa zvakanaka. Iri pahardening period ipapo tofanira kupinda neroller kuipwanyira futi pasi kuivhura kuitira ite masakatire akaita sei akawanda tizoachieve plant population ya 250,000 plants per hectare kana 250 plants per square meter. Iyoyo mbeu shoma iyoyo inotila kuti pa plant population is recommended. Kana ti broadcaster tinogona kushandisa 120-130 kgs per hectare asi tiri kurowa 160 hatiri kurowa tikatimuza the difference by the number of hectares. You find kuti it's a big loss to the farmer. Yakawandisa west kana taita high plant population icharebesa. Mukada unotarisa matillers ndambofamba hangu ndikatarisa pane tumatillers toti pamablinds tuyatuka kuti tuchakura tuchareba asi hatutipi kana tsanga imwe chete. Why are wasting our resources? Tiri kuwesta mvura, tiri kuwesta manutrients. Wesi ichapa kuti kaondesese zvekuti inodonhedza wheat. Let's go back to basics. Tite zvinofanira kunge zvichiitwa sei zvichiitwa so that we go back to the levels of production yedu.